Vadiwa vatariri, tinokukwazisai muzuva renhasi senhepenyuro yenyu yamunoziva Nhimbe Radio Izwi reMakoni. Ari kutaura nemi zuva renhasi ndiye James Mushati. Takamiririra nhimbe muno maMakoni. Tinodaira muri kuona takagara nemugare watinaye pano. Tichakumbira amai vangu mukuuya kwataita matitambira zvakanaka pamusha wenyu. Muchataura kuvatariri zita renyu rakazara uye nzvimbo yamunobva kuti munombonzi ani, muchibva kupi, muchigara kupi. Ini ndinonzi Patience Mutenga, chigara muMamakoni. Munogara muno maMakoni. Kuuya kwataita pano toda kuti mutaure dambudziko ramakasangana naro panguva yapfuura, ratoda kuti vatariri vange vachinyatsa kunzwa kuti chii chakaitika, zvakafamba sei pamwana wenyu. Torai nguva inei kuti munyatse kutsanangurira vatariri zvinhu zvakaitika zvaita kuti zuva renhasi tinge tiri pano. Aiwa, ndozvinda. Ini ndingati chekutanga kudawa kutaura panduka kuita kana yemwana. Ngati mwana akaenda kuchikoro. Kuchikoro kwaakaenda ndoti iBwindimwe secondary school. Aenda kuchikoro mwana akaenda aine bhutsu dzanga akapfeka, asi dziri bhutsu dzechikoro, dzeblack. Saka mwana anoti bhutsu yakatsemuka, yakadhabuka kugotsi. Mwana ndobva apiwa mapushi nemumwe mwana. Apiwa mapushi nemumwe mwana ndobva apinda muklasi akapfeka mapushi. Pakati pekunyora ndikataiti heritage yaanga achinyora. Ndobva papinda deputy wepachikoro ipapo. Vapinda muklasi vakasvika pakubata mwana. Kuti wewe bhutsu dzawakapfeka idzi vakamuti hatidzidi pano. Buda panze. Mwana ndobva sei ndinobuda sei panze ndiri kunyora. Zvanzi ndakati chii nenhau yekuya vakapfeka mapushi. Mwana ndobva sei ndakumbomira kuti mundimiriro ndinyore ndiende. Se wakanonokewa nekuti mwana abude panze. Vakasvika vakamubata tai rake vachimudhonza tai resheti. Ndobva wabuda naye. Mwana ndobva asvika pakuti sei muri kundidzipa. Sei vakamusiya chokwadi. Ndobva wamubata muhuro make mutsipa. Ndobva waenda naye kuofisi kwavo. Vapinda muofisi havana kuti vatore mukana wekuti vataure nemwana zvakanaka, asi vakasvika pakurwa mwana akasvika pakubhidha. Abhidha kudaro ndikati vakadaidza vane mwana veva vakazodaidza kuti enda undonditsvagirawo mukoma weushu andipe juzi ndipfekedze mumwe wacho. Saka mwana uyu akandobvisa juzi rake achibva adzoka kuofisi. Se wakabuda havana kukwanisa kuti mwana akwanise kupinda muofisi achinogashidza mwana wangu juzi. Se ndokagashidza juzi, mwana ndobva apiwa juzi. Ndobva ati se harisi juzi ramukoma wangu, handiridi. Se vakasvika pakubuda vega ivo muklasi. Ndobva waenda kuklasi yeform 4. Vabva vasvika ndodaidza mukoma wacho kuti ndipo juzi rako. Mukoma akasvika pakukumira juzi shuwa. Wakumira juzi hawana kukwanisa kugashidza se. Asi akati se imimi muri kukumbira juzi kuti munopfekedze mumwe wangu, chii chaitika. Se vakasvika pakutora foni yavo vachibva wapa mwana wemunin'ina. Vachibva wamupa foni. Ndobva wamuti uye unogona netsika. Akati zvanzi enda undodzidzise vamwe netsika vacho kubhodhi. Asi mwana zvakamurema kuti agashire foni andodzidzise vamwana metsi idzodzo. Akasvika pakuterana naticha kusvika vapinde muofisi. Ndopakasvika muofisi ndobva aona mumwe wake ari kubhidha ropa mumhino. Ndobva abvunza kuti ko chii. Mwana akapindura kuti ndarohwa naye. Une nhau yebhutsu here zvikanzi asi chakanongonetsa ndechoti ivo vakamurowa, asi mwana akabudisa bhutsu akawaratidza kuti idzi akadzokesa mubhegi. Saka panguva iyoyi mwana akandogara muofisi achiona mumwe wake kubhidha kwaanga achiita. Se vakasvika pakusimuka ndobva vatora mabhaketi avo mairi emvura. Vachibva wabuda panze vachibva vanoenda patepi vachibva vandoisa mvura. Rimwe bhaketi rakazara, imwe vakaisa mvura shoma shoma. Ndo makandogeza sheti yemwana yanga ine ropa. Vageza kudaro vakandonanika sheti yomuofisi. Apa zuva raipisa panguva yacho. Zuva raipisa vakananika sheti yomuofisi. Wananika
ndobva vaudza vana kuti budai henyu ndichasara ndichirasa mvura yacho. Saka mwana mukubuda kwaakaita akanzi unozonditsvaga. Mwana haana kwanisa kuti atsvage sei. Mwana akangoitawo pfungwa dzekuti ndakudzoka kumba kuna mai. Ndokuonawo mwana kusvika kwaakaita achitsanangura. Mama mambunzawo here zvaitika kuchikoro. Ndikati ko chiinyi chayaitika kwechii. Mwana ndobva atsanangura sematsanangura andaita kudai. Inini wobva zvandinesa wobva zvandikachamadza wobva ndadaidzawo munin'inawo newandakadaidzawo kuti ndiwatsanangura kuti ndo zvaitika kuchikoro. Zvadaro ndakasvika pakubata foni ndikasvika pakutsvaga foni namba dzadepudi wavo ndikafona. Vakati ndiri kumati mundiregerero. Shuwa zvaitika sina kumati mundiregere kati inini ndakwenda nemwana kuchipatara ngekuti mwana ari kuchema nemusoro. Achiti nzeve yangu ine kakuti ngwi mukati yaita kwaisanzwisisika. Ndobva kuti ndiri kukumbira kuti mumbomire kuenda nemwana kuchipatara inini ndichasvikapo. Ndikati aiyozve muti munosvika kuno kunguwai imimi zvamaona kuti mwana uyu ndo zvaaita ko madi kundifonera ko kudai mama ndiroera mwana obva adonha obva afa ari muofisi menyu manga muchangobvara dhoo muchibuda muchienda. Hanzi aizvezvi ndasazozosvika pakudaro. Ndikati izvo zvambosvika pakudaro nei. Saka tadaro ndobva ndazoona taurawo kuna bamini wangu waniwo vandu vanechitasa kuti ndo vanenge vachindionerawo kana kuvana. Bamini ndobva ndavatsanangura kanzi hazvigoni maigo. Chiri tibate headmistress. Vatabata headmistress vachibva vataura navo. Headmistress vakati inini handina chandiri kuziva ndakandisipo ndandiri kumeeting. Asi vakasvikawo kuramba vachingobvunza saka imimi nyaya muri kuionawo sei muri kuona iri nyaya yakanaka iri kanzi inini zvatondinetsa zviri kutondinetsa ngekuti sei wazouya wachinditaurira wakatosvika usiku wakagudza dhoo vakati ndine mwana wandarowa asi mwana ableed. Saka ndokuzvendawo kwatakazozvota kuchipatara kuGeneral Hospital zvakaitika iri Friday tichizvendawo iri Saturday vatapiwa sei vepachikoro ipapo waniwa ndo ticha wataifamba nawo kuitira kuti panenge panzi mushonga unenge wataurwa kana maprize ticha ndo waitaurana nasei iwawo. Asi ndikati ipapo wakatibatsira. Saka ini chinhu chakada kuti akandinetsawo ndechekuti ini ndenge ndakufasirwa nzi endai kuprivate nemwana andorapwe kuprivate. Ini ndikati kuprivate inini hangu handikuni zvikanzi aiwa hamusimi munobvisa mari anobvisa mari ndisei kuprivate kwakanaka kuti kana kukachajwa mari yakawanda sei ndo vanobvisa. Inino nekufambawo nekufungwawo kwandakaitawo ndichienda ndasvika muchipatara ndakati sei ndasvika Marisapi ndikati sei ini ndasvika kuprivate nemwana ini kuda kuenda nemwana kuGeneral Hospital. Sei ndobva kuti aiwa no ngatidzikei kuri kuda mumwoyo wenyu. Patasvikawo kuGeneral Hospital nemwana nasei wawo nemwana wemunin'ina mukomana akanga aripo akaonawo zvakaitika. Tasvika pakudaro ndikati manesi akabvunza kuti chii ndokusanangurawo uko takaita zvikanzi hatikwanisi kuti tinorapa mwana pasina report yekupolisi tinorapa mwana netsamba yekumapurisa kwakuti zvakanaka ndobva tabuda inini nemwana mumwe wandandina uyu akanzi ngaasari kuchipatara ndobva ndamhanya bva ndaenda kupolisi kurural. Vandasvika vandandotsanangura nyaya maitikire nemafambire zvakaita ndobva kuti imimi takukumbira kuti imimi tikunyorei tsamba kuti titange tarapisa mwana makasununguka kudzoka muchiripota futi nyaya iyoyo kwatiri kana kuti zvakwamuti munotanga mandogara pasi nemudzidzisi muchindotaura naye kana achinge matadza kuwirirana munokwana makasununguka kudzoka muchindoripota ngekuti inyaya iri kutotityisa panhau yekuti sei havangabudisi munomo vekuti mvura ndichasara ndorasa imimi chibuda muendi ipapapo panhu pari kutondinetsa hangu yangu ndakagara hangu ndinotonza kutotambudzika kuti zvaida kuedza kurevei zvakarewei kana ndichidzikawo ndichienda kuna sewa ndichitaurawo futi naye mubvunzo wandakavabvunza kuti imi makazvione kuti mwana imi munosara muchiti mvura ndichasara ndichirasa sei hauna kupikisana neni. Vakati ipapapo ndatadza ini mwana wangu anonzi James Mutenga sene maketi bana ndakamutosati Mutenga bosi baba vacho hawasisiko. Asi muchitarisa imimi pa mvura iyi yamuri kuti wakasara nayo vakati vacharasa muri kugutsikana nazvo here kuti mvura iyi vakarasa kana kuti mune here mumwe muonerawo muri kuti mvura iyi inogona kunge isina kuraswa? Kugutsikana nazvo handisi kugutsikana nazvo. Panoti ndina handisi kugutsikana nazvo ndepekuti pakuzoti havo vakarasa ivo vakati pane vana vakazosvika vachida mabhaketsi
yekuti washandisa iwo ndopa wakasimuka wachindorasa mvura. Asi ndine nepfungwa dzangu nemaonero angu inini handiri kuita ticha waka vane mvura iyo wakatora wachisara nayo, vane mvura iye mwana wangu iye wakatora wachisara nayo, iyi wakazorasa hawo, asi imwe mvura iyoika waanayo. Mune here kwamakambofamba kana muchibvunza chitiko chakaitika kumwana zvekuti mungadai murisa zoti ndafamba kwandafamba ndichienda kuti ndibvunze kuti chakamboitika chii, vabatsiri wovanetsanangudzo yekuti zvakaitika izvi zvakaitika hazvo, asi pane zvimwe zvinhu zvakasara ndipatori nemvura yakasara, vari vabatsiri vaakukutaurirai mushure mekunge maona izvi zviri kuitika. Hongu kufamba ndakafamba chimwe tipesa apo ndasvika ndaingobatirwa chikamu ichocho, chikamu chemwana wangu ndichingoudzwa kunzi imini muri kuti yakaraswa yese, mvura haina kuraswa yese, wane mvura iyo wakasara nayo shoma. Kana pandinoenda handidi kunyepa, ndinotora machitotsanangwa nawo iye mwana kuti mvura wanayo. Sainini ndo pangu ndinetsa kuti kana wainayo wada kuzoidini. Mushure mekunge chiitiko ichi chaitika ichi, makazombowana here mukana wekundosangana nemukuru wechikoro muchimutaura zvinhu zvakaitika, sezvo zvakaitika asipo, semubereki akanga atadzirwa, mwana atadzirwa, mubereki atadzirwa, ticha ndiwo vatadza, makazomboendawo here kumukuru wechikoro kana kuenda kuSDC committee yepachikoro ipapo, muchienda muchindotsanangura chiitiko ichi, ticha vachitaura divi ravo, mukuru wechikoro head achitaura divi rake, mubereki muchitaura divi renyu, SDC committee chitaura divi rayo. Hongu ndakaenda kumukuru wechikoro, ndikasvika ndikapinda muofisi yavo, ndine munini wangu nabaminitiri vatatu nevana ivavawo. Pandasvika ndikatsanangura nyaya, tisati tatsanangura nyaya takatanga kukwazisana nekusimbisana nemukuru wechikoro naSD anga aripo. Tasimbisana ndobva wati hatisuda kuti titange kutsanangura, kati mutange kutsanangura chiitiko chakaitika panapa, vana varipo. Asi zvatakuita takutora mapepa tipe vana, mumwe nemumwe achandonyora maonere akaita nemaitikire akaita, takuchititerere zvichanyorwa zvichange zviri pabepa, ndo zvachashanda nazvo. Vana vakapiwa mapepa vakandonyora shuwa vari 2, uyu akandonyora zvake, uyu akandonyora zvake. Inini semubereki wemwana ndo pandakasara ndichibvunza nawo yemwana, ndikatanga kutsanangura sematsanangurire akauya achiita kwandiri. So vana vachingopinda muofisi yaheadmistress, headmistress vakagashidzwa mapepa vakaverenga zvakanyorwa nemwana nezvaidikana nemwana, akanyora zvese, vakasvika pakuti ati handina chachakwanisa kutaura ngekuti matsanangure amasara muchiita ndo zviri pabepa. Izvi ndobva kuti izvini nangu handichazvikwanisi ba, handichazvigoni ba, zvakuda muuridzi wenyaya. Ndobva wasimuka iwe headmistress, ndobva wandofonera waiti chef, wanoti chef wachitsanangura kuti ndo zvataurwa nemubereki wemwana, asi matsanangure aita nemanyorere aita vana ndezvimwe chete. Asi mubereki wemwana ari kuti inini hangu ndoda kuripwa pachitiko ichi pane kuti ndinobva ndaruza mwana wangu, kubva ndaruza zvese. Chef wakapindura pafoni yaheadmistress kuti mai ngavataure zvevari kuda, ngekuti isusu ticharwa kuti neshamu pamusoro pezvo. Saka vakandodaidzwa vachibva vatsanangurirwa, tichitsanangura tichitaura maererano nemataurire akasvikonoita mwana, hawana powakapokana. Powakandopokana ndepekuti mwana akatotaura kuti mimi apo maandirowa mati hakuna ticha anofanira kunge achiziva nyaya iyi kana mwana wechikoro. Ipapapo ndo pakabuda kutange kakupenga kakupopota kuti ndakazvitaura kupi. Akati mwana ndobva asvika pakuti hamuna here kunditaura kudaro muri muofisi kuti nyaya iyi zvapera. Asi handisiwa kuti paite kana ticha anonzwa nyaya iyoyo. Sai mubvunze kuti ndakasvika pakuwabvunza kuti hamuna here kuzvitaura zvirikutaura nemwana. Inini ndobva ndavabvunza kuti mubvunzo wekuti mungati ifanire kuti inozikana nemamwe maticha nevamwe vadzidzisi panapo, ko kudai mamurowa mwana uyu obva afa ofira muofisi meni, manga muchavhara dhoo mobva mabuda, mobva masiya makiya dhoo, ngekuti mimi muri kutaura kuti hamuvirirani nevadzidzisi vari pano. Muromo yose vakautaura kuti handivirirani nevadzidzisi vari pano.
ndo pakasha pakubvunza kuti shuwa here pamaticha akawerengwa imimi mega mungori 1 bva mashaya kana 1 wekuti munosuma wakati ini handivirani nevadzidzisi vari pano ngekuti hedhi muchisvika pano muchigashira shoko ndakakutaura kuti inini panapa ndinonzi ndiri musakanizimu ndo muromo wakatarwa nadeputy wachiudza hedhi kuti ndofana muchisvikawo ndakakutsanangurai magarire andinoita panapa kuti inini ndinonzi ndiri musakanizimu inini ndobva ndati kwete inini muromo haandisati ndaunzwa ndo mapinduro andakaita kuti hainini zvekuti usakanizimu haandisati ndazvinzwa asi pamvura apa ndopaumwe akandikwadza ngekuti chinhu choitika nyaya iyi haisi iye kutanga pamwana uyu akangosvika pakusiya chikoro mwana uyu aitotorwa achitomeenda kunopiwa maswiti achinopiwa mabhiskits ari form 3 achiuya achitoita kuti mamasenhingi namedhemu nhingi hawa anondifarira wana vazhinji nditasaazwana vairi kana kuti wana vatatu wanga vari mabest avo saka nenhau yekuti unenge uchiendawo kwamunoendawo mumwe unonyeperwa mumwe unounzwawo chokwadi asi ini pachokwadi chendakabata ndikanzi mwana ndaona aita usatanizi mwana akasvika pakusiya chikoro akatanga kugadzira tara kutanga akasiya chikoro akatanga kudzoka nogadzira mumarodho mukoma wacho ndopakaendobva kuti mwana adzoka chikoro akutotya futi ngekuti hakusi kutanga zvinhu zviri kuitika pachikoro ipapo inyaya yakawandisa regaindimbokubatai zvishoma muchitarisa imimi apo makaenda muofisi magara pasi mataurana nahedhi pavakakumbira ruregerero sezvo imi makanga mataura kuti ndine kuripirwa kwandichada mune here zvibvumirano zvamakaita naivo pachezvavo vakabvuma zvibvumirano izvozvo kuti vacharipa sezvo vakanga wabvuma mhosva pamberi penyu pamwe chete nevarairidzi nesdc inotungamirira pachikoro ongo makataurirana zvekusvika papi zvamakawirirana navo inini ndichitanga kutaurana nasei ivavo tiri muofisi nasdc vedu naheadmistress vepo nemumwe mudzidzisi watatinaye inini ndichitaura ndikataura ndichiti shamuya ndinoda kukurovai panhau yechiitiko chakaitika ichi ndiri kudawo kuti munipe mombe 2 ndokutaura uko ndakaita ndobva wati handina mombe mudanga ndobva ndati ndataura pachikuru handitodi mombe asi ndoda kuti muchanipawo mari inotenga mombe 2 ndobva wachema panhau yemombe 2 ndobva ndazotazogumisidzana pa 350 US saka zvese taisanana pasi takatosanana pasi kubva kuna hedhi kusvika nemapepa acho rimwe ndikaya naro iyo vakapikicha ravo vakasara nayo mufoni asi deadline yatakapanana muswa is 31 March ini ndobva ndati ini handikwanisi kuti ndinodzokera ngekuti ndikanditoidawo zve ipapo ndikati handikwanisi kuti inini ndinodzokera ndisina ichamandipa ndobva kuti iye nezvandina mari ndikati hazviiti paticha chitomhanya kuti ndikwanisewo kudzokerawo shuwa ticha vakasimuka wakananga kushopu kwavo ndopakaya ne$30 wakatati ndambowana 30 yochibva yapiwa head mistress ndo wakagashira head mistress ndobva yatambirwa nababa munini wangu inini pa30 papa kukasara balance ye$20 saka kune mari iriko 320 yes ndo mari iriko asi deadline yedu yatakabvumirana hapana chikweretu ndi 31 March ndanzwa muchitaura kuti murairidzi uyu pane nhau dzinotaurika kana kuti mafunga azwange kubuda paari ekuti vanhu vanomufungidzira kuti angadai aine zviito zvaanoita zvisingafadzi vanhu kana kuti kushanja kubatwa kwemushonga vamwe vangazvirerekeri vachitaura kuti izwi rekuti satanism imimi semunhu makasainirana nawo mukatenderana nawo kuti wachakupai pfuma muri kusvika padanho rekutrusta pfuma iyoyo zvakadii imi mambotaura kuti wane mabatiro aivarira kuti zvinhu zvavanoita pfuma iyi muri kuenda kuitemba zvakadii zvekusvika papi sezvo munhu ari kukupai pfuma iyi ari munhu asingatembeki nevanhu vazhinji burikidze vavanoshanda navo pachikoro varairidzi nanzwa muchiti akatotaura kuti vanhu vari pano haandidi kusvikira hedhi achisvika mutsva aripo akanati mauya henyu pano panapa vanhu vanoditi ndiri satanism hahandidi saka imimi simba rekunyanya kuda kutambira mari apa
muri kuenda kuri muri kupaona sei pakutambira mari yemunhu asingatrust nevanhu uye nyuma kuti musingamutrust. Alright, ndichida kupa pindura ipapapo handiti hangu isimba asi inini wacho handisi kuti inini ndira kuti ndingondotambire ininiwo semunhu anozivawo zvechinamata handingobudiwo ndichingoenda ngoti kana nanhasi wose nditodenonga ndotombotya kuti asi hongu mari ndikaipiwa idzi haina here kana kuti kuzondisanukira kwainozondiita asi nekuda kwekuti ndiri kurwadziwa ngekuti ndichitarisa inini vana vandiri kuchengeta ndega ndiri kutambudzika ndiri 1 pavana vangu vari 5 ndinomira ndega saka ndopandai ndizvongoti ndaitongopumirwa kana kuvabatsiri kana kuvanhu vemweya hwawo kuti vange vanondipawo nzira kana kuti gwara yokuti ndizokwanise kuzofamba nazvo kuti ndikwanise kuwana something pamwana iyeye. Imimi samai vemwana ndadzwa muchiti baba vemwana uyu wakaparara uye vanava makavarira dziri nherera. Ndinodaira kuti vana kana vachinge vasiyo vachirerwa mukati memusha vana baba vekumusha kwamakaberekwa imimi ndivo vanozva kuti mumusha muno tine vazukuru vatanavo vatiri kuchengeta uye sabhuku anenge achizva kuti tine vana vatiinavo. Dambudziko iri makamboendawo here kwasabhuku muchindotarara sabhuku uye vana sekuru uye muzukuru kuti ndo zvasanganikwa nazvo. Maendako vakatora matambura 5 api kati manga musati maenda? Kuna sabhuku handisati ndaenda asi kuonana baba kuvabereki vangu ndakasvitsawo mashoko. Baba vangu inini nyakundibereka ndobva vati imimi dai manditora inoni baba vangu ndemuzarisa kuti munhu wehasha ini ndakanga ndauti kuti hangu handisi kuti tiite zveno izvi asi ndakati baba ini regezvai ndiende nevandinawo baba imimi mosara tinodzoka tokutsanangurai mafambiro atinenge taitawo ndobva vatoti dai manditotora ndedati ndindofesane naticha iwawo kuti zviri kurevei zvawakaita pamuzukuru wangu nokuti nanhasi vose vanhu vari kutoshushikana vanhu vari kutonetsekana. Imimi sevagari tinozwa kuti matare edu patinoatonga akaita seizvi ndanzwa muchiti varayiridzi ava vakaedza nepavanogona kunzvenga kuenda kugeneral hospital zvinova zvipatara zvehurumende zvinenge zvichikurudzira kuti panenge paitwa zvakashata vanhu endai mundorapwe asi muchibva nekumapurisa. Saka imimi zuva renhasi tinowo vanhu vatiinavo kunotangira madzinde kana kuti musha yedu mungadai makatanga maenda mochinoona sabhuku mataura sabhuku semunhu anga arwadziwa abatikana poita tsamba inonyorwa nemakurukota asabhuku kana kuti mapurisa asabhuku anenge achisunga murayiridzi kuti kuve nedare kana pachinge paita dare iroro roya rokubatsiridzai rotonga nyaya yenyu ratonga nyaya yenyu kana sabhuku vachinge vaitadza voendesa kwashi ishe kana vachinge vatadza voendesa kwamambo makoni vonge vachikubatsiridzai nekuti nhau yenyu iyi nechimiro chamataura kuti pane kurema kuri pamunhu zvinomira sei zuva remangwana mobva matambidzwa mari nemunhu wamuri kutya matambidzwa mari yayi mangwana mumba momuka makazara nyuchi kana kumuka mangwana mazuva ese makurara panze kana kunge makuvhumuka amenoti muri kupaona sei pachikamu ichocho? Alright, aiwa ipapapo ndiri kupaona nekwanzwisa ndosaka ndati inini ndinotochemawo kune vanhu vanobatsira handingotangi nokuti izviso ndakutoenda zuva rasvika ba ndinototangawo ndaendawo kune vanhu vemweya ndo vatandipa gwara ndo vatandirayiridza kuti enda kana tikwete ngoti handikwanisi kuti ndinongosimuka nokuti ini ndakuenda kunopiwa. Nhau yangu pandura kuenda kundotaura nemi tichienda kundopeta chirongwa ndoda kuti inini mataura nhau yakanaka kuti kuchikoro takaita meeting zvikanyorerwa pasi hamusi kuona here kuti semugari ari mudunhu rina sabhuku kana kuti dunhu rine madzimambo maifanira kuti sabhuku venyu azive dambudziko raainaro zvoreva kuti pakati penyu bhuku ramunogara rova nemaminesi ane chibvumirano chamuri kuita nemurayiridzi pamwe chete nevanomuperekedza kubva kuchikoro makaita chibvumirano kuchikoro kumusha munofanira kuti chibvumirano chamunoita chinobatsiridza imimi muzuva remangwana kuziva ndi zvinhu zvamuri kutambidzwa izvi mangwana tikawana dambudziko tinofesana newe chokwadi
saka chibvumirano chenyu chikange chakaenda divi rimwe chete amusi kuona here kuti munosara mangwana muchizodzoka zvemunyaya paine zvaakuitika maakunongedzana. Hai chokwadi. Ya izvozvo zvandira kukunda kuzvisa mupfungwa ngekuti kana kuna sabhuku atoti nditokwanise kuenda handingoendi nemuromo kunotodikana kuti mari. Ndo zvotoda masabhuku handingoendi kungoti ndaenda kundosuma nyaya idzodzo ngekuti chinonditema ndisina mari iyo vanenge vachida. Haina kuwanda zvabati ini pate zvakutoti yakandawanda kuti handioni. Sabhuku toti izvi soti nditosimwe kuenda kunomuti gogogoi ndichitoenda kutondoti nditosume anotoda $5. Yokuti nditomusunga kuti azive kuti ndochiitiko chakaitika mumusha. Ndinodayira vadiwa vatariri muri kutswa nhau yatinayo pano yakasangana naamai. Nhau yavakasangana nayo inhau inorwadza tiri kuno kwaMakoni. Amai vakasangana nechiitiko chamanzwa vachitaura chiri kusiririsa vagari. Nharaunda yese iri kutsutsuma nechiitiko chakaitika nekuti hazisati zvamboitika mumararamiro kana mumagariro evanhu. Amai wangu, ndinokumbira kuti mutaure kuvatariri mazwi ayo mungade kuwasira pamusoro pedambudziko ramakasangana naro. Kune vanhu vakakutarirai pane dzino nguva vanzwa dambudziko renyu nezvakasanganikwa nemwana wenyu, mungavasire mazwi api pamusoro pezvamakasangana nazvo mukati mezuva renhasi? Alright, inini hangu ngati mazwi andatotaure kana kutokumbirawo kuvatariri nekuvateereri. Inini ndinotokumbira kuti handautokumbira kuti handichazoti inini ndochibatsirika sei. Ndautokumbirawo rubatsiro kubvawo kuvateereri kuti vandibatsire nenhau yekuti pachikora paka ndo pari kudzidza mwana wangu. Ndichitokumbira kuti nekubvunza kuti handizviti kuti ticha wacho wane kodzero here yekuti varambe vari pachikoro ipapo. Kuti kana iye mwana wangu papapo anoenda kuchikora seanenge achitotya. Ari kuti akungoenda kuti ndinyore form 4 asi anenge achitotya mwana akutoremerwa. Ndaungokumbira hangu kuti aiwa musachema zvenyu. Tinoda kuti munge muchibatsirika. Ndokumbira mukoma wangu muye titaure nhau diki. Vadiwa vatariri muri kuona mwanakomana ari panapa ndiye mwanakomana vatanga tichitaura nezvake. Ndichakumbira mukoma wangu mutaure zita renyu. Ndira kuti mutaure dambudziko ramakasangana naro pachikoro pamunodzidza. Kuti makasanga chii chakaitika, chingotsanangurai zvinhu zvakaitika, musingatsananguriri zvakanyanya kudoma kana mazita evanhu, chingotsanangurai dambudziko ramakasangana naro kusvikira parizuva renhasi. Ndaenda kuchikoro saka kushu dzangu dzakawana yakatsemuka gozi. Saka ndichisvika musi uya ndine shamwari yangu vanoti ndinokumbirawo mapushi kavaine mapushi aibva andibatsira nemapushi vandapfeka. Saka mudzidzisi akapinda muklasi achibva anditi ko zvawakapfeka mapushi, ndikati sei bhutsi dzangu dzatsemuka. Wana yati bhutsi iyi yatotsemuka, ndatovataridzira vaibva vanditi kubuda muklasi munomu apa kunze kwaitonaya. Se ndinobuda ndichiende iko kunze kunonaya, bhutsi dzangu dziripo wana yati yatsemuka. Achati ndirame ndichipfeka kozi kana kusoneka aizosoneki. Vachibva vandibata aibva vandidhonza tai yangu ati semukundidziva ndokwanibata kunoku vachindidhonza. Vasvika neni muofisi mavo ndopavandipambama vandangatobhidha nemumhino. Cheti yangu kuchikora haichatopfeke ropa razara pasi. Vanati semandikwadza kana izvi musoro wangu wakurwadza apa ropa rakungobuda hachakwanisi kudzoreka kuti rimire kubuda. Ndopavakachimhanya vaitora tumabhaketi vachira mvura. Mabhaketi ayo aibva anditi chigeza uniform vandageza sheti iyaya vanditi inanike vandainanika muofisi mavo mune kashefu karipo kasari nepawendo. Ndopavakachiniti chinanika vandaise pavo kanzi une juzi ndati mumwe wangu andogara naye ane juzi ndi mumwe wangu andogara naye vadati ane juzi aibva anditi chimwe atitume munhu anenotora. Ndopavakachienda vachibva vati awa chitirika ini ndinotora ndege nejuzi racho. Mumwe wangu akabva achiuya ari iye akapfeka juzi iroro. Waita kuti atopinda kuti muofisi macho ndopakabva achipinda
zvanzi tikumboti ubatsire mumwe wako ubatsire mumwe wako umupe juzi ndopakani pajuzi vandapfeka but vachimupa foni kana ndichienda kuklasi unonyore manotsi vachisane zvanzi ndozaa ndichirasa mumvura but pachiyapi patoremwe ropa ranga riri vanzoti ndowakazoripukute kana kuti vatongosiya mabhaketi vatatobuda vataenda kuuri vanditi asi zvaitika asi ndokumberega asi sazotauritaureva kune vamwe vanoti ndainzose vanandobuda pasina nguva vananokuramba uchirwadza vanaenda ndichitore sheti yangu muofisi mangu vandasvika pafifa pakavharwa sheti yangu yaiswa panze ndopanatora sheti yangu vandachitoya kumba nditosvika ndaropedza nemumwe wangu akatomuperekedza nditosvika ndopanati mama mavinzore zvaitika chikoro havanyanduruziva nayo ndakambota nditombo nyaya vanoti but musoro wangu uramba uchirwadza vandaiti mama vandawaudza vatazoenda chikoro ndopakavazotaurirana. Iwewe pawakarohwa murairidzi ndiye akageza ropa pasheti vaniti chigeza sheti yangu ndakategeza ndegeni bcause ndatondatovhisi ndandine vhesi ndakafika mukati bcause ndinondopfeka nevhesi mukati ndopana ndaigeza vanditi inanike kuseri kwedhomu ofisi mavo ndopandabva ndainanika vanangosiya irimo nemabhaketi anga neropa rachiro. Mabhaketi eropa aya ndiwo wakatisiya here kana kuti ndiwo wakangosiya? Wandisiya ndosara ndichirasa. Iwo ndiwo wakati chisiya mabhaketi eropa inini ndini ndichazochirasa ndosara ndichirasa. Asi sematarisiro yamuri kuzviita imimi wangadai wakazosara here vachirasa ropa iyi kana kuti havana kurasa? Sezvo aina ndonise kungokarasa cause pamwe wacho awandi inangwanisi kurasa but kudai wangoti kune mumwe wangu andogara chirasa mabhaketi eropa doti itocha atorovisa mupfunga cause inini ndeutofunga zvakati wanda uye musoro wangu anga kundirwadza ukwacho handina sheti yondipfeke kuchikoro ndakapfeka vhesi nejuzi musoro paitotonhora saka ndaona tovhiringika kufa ndatongobuda. Asi kubva pawakarohwa iwewe kusvikira pari nhasi musoro wako wakamborwadza nzeve dzichidairira pane here zvichiri kuitika mauri kana kuti kutambudzika kwauinapo kana kuti zvinombodzokera kana kuti zvakabva zvatongopera pawakaenda kuchipatara chirapwa? Musoro wangu izvezvi fanira kuenda kupisa ndopana inondirwadza kuti unitema one side ro ndarohwa panapa asi side ro ndonoenda kakutema ipa side rakarohwa iroro ndo richiroramba richingorwadza ndonoenda kwatema sipapa ndikasaruisa heti ndikasvika ndiri muzuva ipapa ndopandinonyanya kurwadza. Asi pari zvino izvi kana muchisangana pachikoro vari kukutambira sei kana kuti vari kukubata sei kubva pakaitika chiitiko ichocho kana muchitarisana? Kubva pakaitika chiitiko ichocho haunobvira razomupinda muklasi nero ini nacho nditowaona ndakuremera noti ndoramba ndakavatarisa iwo wacho wandono wautongonyara hawachokwanisa pamwe ndogotowarezva angodeya pasi pasi pamwe ndotongosiyana nditongopfuura hangu. Vadiva vatariri muri kuinzwa nhau yakasangana nemwana wechikoro naamai yatiri kukurukura tiri kuno kwamakoni zuva renhasi. Tinotarisira hama neshamwari pfungwa dzenyu dzamuinadzo pachiitiko chakaitika, miono yamuinayo, rubatsiro rwamungade kuisa kumhuri iyi nekuti tikavasiya vari vega havagoni kukunda. Saka tichakumbira mazano enyu kuti mutipowo mazano kuti woita sei vasati vasvika pachikamu chatakatarisana nacho chekuti vakanzi vanoda kuripirwa kune zvinhu zviri mberi. Saka tichakumbira vatariri kuti munge muchibatsirana nehama dzedu idzi. Isu ticharamba tichikupai nauyi mamiriro yakaita nemafambiro ayo ichange ichiita kubva zuva renhasi pamuri kutanga kunzwa nyaya iyi. Tichange tichikupai zvinenge zvichiitika senhepenyuro yenyu yemakoni, izwi remakoni. Tinokutendai, rambai muchititeverera, tichange tichikupai zvakawanda. Tatenda wenyu Baba Dhaikoro.